Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hei, pane rimwe voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna vanzvadzi vedu. Kana kuri kunzi munenge muine maconfessions amunenge makatumidzira then ndikaita sekunge ndinenge ndanonoka kupindura, please I beg you, munofanira kuti munge muchizondireminder. You can just say hi confession yangu sei musiri kuiverenga, then ndobva ndachizokasika ndaiverenga nekuda kwekuti mamessages acho anopindawo akati one day. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Chinongonetsa ndechekuti mukunoromba kwaunenge wakaita panenge paine kakuparika kemhosva, saka mamwe maconfession tinenge tiinawo but tinenge tisingazivi kuti tingatangira papi. So senyaya yangu mukomanashi iri very complicated, ndinototya kuti zvimwe kuda kana ndikazonyanyisa kutaurisa ndipo apo pandinozopedzisira ndava kubuda musaga. Can you even believe it kuti I am a millionaire but basa rangu randinoita nderekutengesa mawatch mutown. Ndinotengesa mawatch zvekare nekutengesa manecklace, saka ndinofanira kuti pamanecklace iwawo awo andinenge ndichitengesa pane mamwe acho andinopiwa neumwe murume uyu anoti anoshandira vamwe prophet. Handizive kuti how far true it is but ndo zvaakangondiudzawo izvozvo kuti anoshandira vamwe prophet. Saka prophet ava vanenge vachitsvaka vanhu vanovatengesera mawatch zvekare nemanecklaces. Saka manecklace iwawo anoita sekunge anotorera vanhu zvipo, kana kuri kunzi ndikazokutengeserawo necklace yacho iyoyo. Mawatch I really do not know kuti mamwe mawatch awo avanondipa basa rawo nderei. Chandinongoziva ndechekuti manecklace ndiwo anotorera vanhu zvipo. Ameno, maybe nekuti vanhu vange vachizoenda kuchechi neuwandu hwavo. Saka apart from that, iniwo ndakatoromba hangu. Saka ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka kabusiness kangu kandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita. Ndipo apo pandakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizoita business rekutengesa manecklace nemawatch. Apa ndine mari yakawanda, ndinotogarawo kumasebhabhu ndisingadi hangu kukudoma nezita for my own safety. Ende ndinotopinda mumotikari nemota yangu yakanaka ndotoenda ndotonoisiyawo kumaparking, then time ndozotoenda ndichinotora motikari yangu. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungoisiya motikari iyoyo kana kuparking, ndobva ndaenda kana kuoffice kwefriend yangu ndotofonera kana driver wangu ozouya kuzondipika ikoko, so that vanhu vasazozviziva kuti movement dzangu. Ndinongogara ndiri munhu anenge ari parun. Kana ndikaona sekunge ndinenge ndanyanyisa kugara munzvimbo 1 ndinobva ndamboshifta ndoenda kana kuBulawayo, kukwekwe, kumasvingo kana kupi, ndobva ndachizodzoka hangu kuHarare, but base rangu riri muHarare. Basa ndiroro randinoita rekutengesa mawatch manecklace. Saka apo pandiri kutya kukubudirai pachena mukoma ndepekuti ndakaita kuti sekuru hanzvadzi yamai vange vachikidnepewa kumusha uko, asi havana kuzourawa havo. Pane zvakangoitika ipapo apo pandakanzi ndinge ndichizozadzikisa mhiko dzangu nditange kuita mari. Saka ivo vakabva vachizokidnepewa sekuru vangu ava. Havana havo kufa, ndinodzokorora kuti sekuru havana kufa, asi pane zvakaitika, zvinhu zvisingatauriki pachaunga, nekuti zvimwe kuda pano panenge paine mapurisa ndikazotoswera ndava kutsvakwa. Ndiyo secret yangu iyoyo mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo.
Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi zvimwe zvacho hazvitombotauriki zvachose nekuti tinenge tava kutya kuti maybe panenge paine vanhu vemutemo. Saka hanzi sekuru vangu vakakidnepewa, pane zvakazoitika mushure mekunge vakidnepewa. Strange things indeed they do happen in this world. Kasi vakabviswa maparts vakasiwa vari vapenyu here? Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya ngoma kaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti ndakapa mwana wangu zita re-ex-boyfriend yangu. Apa ex-boyfriend yangu uyu ing'anga. I think kuti akandigadzira because no matter how hard I try mukoma, ndinongoramba ndichingodzokerako kuEpworth even though ndiri married. Iye atori nemudzimai wake, saka akatonditi anotoda kutoti mwana wangu mukomana ndinge ndichizomupa zita rake. Akati uyu anofanira kuti ange achizova sazita wangu, but handina kumitisiwa naye. Ipapo pandakamitisiwa, ndakatomitiswa nemurume wangu, ndainge ndiri kuSouth Africa. Saka pandakazodzoka ndichinosangana naye, ndakabva ndamuudza kuti uri kuda kurara hako neni tisingashandisirani dziviriro, but I discovered kuti ndine pamuviri, hazvizokukanganisi here tikabva tachizotanga kushandisa butiro. Kubva ipapo kunosvika nhumbu ichinozvarwa, aitondiudza kutoti mwana wawakatakura mukomana ndichiramba. Ndakazoti ndadzoka kuSouth Africa kumurume, ndokubva ndachizoenda kuScan nemurume wangu. Zvechokwadi ndikabva ndachizodiscover kuti mwana ainge atori mwana mukomana. Akabva ati handiti ndizvo zviya izvo zvandaikuudza uchiramba uchifungidzira kuti ndinokunyepera, saka mwana iyeye uri kutofanira kutoti unge uchimupa zita rangu. Ndikabva ndachizotonetsana nemurume because ainge achida kuti ange achizopa mwana uyu zita rababa vake, ndikaramba. So ndiyo confession yangu yandiinayo. Ndakangomuti izvo zvekutumidza vana mazita evanhu vakuru zvinopa vana mweya yeminyama. Tariraone kuti unogara uchingokomplena kuti baba vako vakafa vasina chavainacho, saka now wava kuda kuti unge uchizotumidza mwana wangu zita rababa vako, kukana kuri kunzi akazotanga kungotevererwawo nemweya wakadaro wekungoti pose paanenge ari anenge achingosiya vana, because vatezvara vangu zvinonzi vakaita vana vakawanda kwazvo vari musango. When you post my story, ndiudzeiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Inyaya here yekuti inotaurika kana kutoti haitauriki zvachose? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, vanhu kunzoko vari kuita madrama, kuita kushuta mamovhi chaiwo. Hanzi ndakapa mwana wangu zita reboyfriend yangu iri kuEpworth. Boyfriend yangu uyu ing'anga, but ndinofungidzira kuti anenge akandigadzira, anoita sekunge anondidaidza nemishonga, ndozvavakataura. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauya pano ndiine confession iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti ndakabhadhara imwe ng'anga. Mushure mekunge ndabhadhara ng'anga iyoyo, yakabva yazondeti ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kuno kuZimbabwe. Ndakazvikanganisira upenyu hwangu. Pandainge ndiri kuSouth Africa, ndaitoitawo basa rekudhiraivha. Ndaitoshanda nemaSouth Africans ndirini ndega muforena, but ndakazvikanganisira upenyu hwangu nekuda kupfuma very fast. Saka ipapo pandakazouya kuno kuZimbabwe, ng'anga iyi yakanditi ndainge ndichazoita mari yakawanda chaizvo, uye zvekare
ndainge ndichazotoita vashandi. Akanditi, iwewe dambudziko randiri kuona riri pauri nderekuti unofungidzira kuti uchapfuma kuburikidza nekushanda, but uchatoita makambani akawanda. So mukoma ndakabva ndachizovapa mari mushure mekunge ndatengesa motikari yandainge ndiinayo kuSouth Africa, ndikabva ndavatengera nelaptop. Vakati vainge vachida kuti ndinge ndichitengera mwana wavo ainge ari kuyunivhesiti laptop, ndikaita saizvozvo without even complaining. But kuti mari iyi inge ichidzoka yava kunetsa. Ivo vari kuti handiti ndakakubatsira here, ende zvechokwadi pane zvakatomboitika, but mari handina kuita se zvatainge takawirirana kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoita mari. Handina kukwanisa kuzoita mari, saka ivo sekuru ava vanogara kuZimri Park. Ipapo pavainge vachindibatsira ndainge ndichitogara kumba kwavo, because muHarare handina munhu wandinoziva. Ndakatovaudza kuti sekuru, zvino muHarare macho ndohandisina munhu wekuziva. Vakabva vandiudza pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoburukira, ende ndikatoona kutoti painge patori nemunhu ainge akandimirira. Then ndipo apo pavakazoti ndinogara pamba pavo kusvika tapedza kuzadzikisa mhiko dzose. Ndaifanira kuti ndinge ndichizobva pamba pavo vakati ndiine mari, at least mari yaifanira kungonyuka pasi pepilo yangu. Then ndobva ndatoziva kutoti zvinenge zvaita. Ndakatorwa ndikanosiwa kumakuva, ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichirara kokumakuva. Ndakatopotsa ndatemwa nenyoka, not kuti nyoka chipoko kana kuti chikwambo, nyoka chaiyo chaiyo yakatopotsa yandiruma. Ndakati ndava kuda kunobatwa nehope, ndopandakangonzwa sound mukoma, ndichinobatidza foni yangu, kubatidza tochi, ndikabva ndatoona kutoti painge paine nyoka iyo yainge iri padhuzesa neni. Ndokubva ndatiza, but handina kutiza ndichibuda mumakuva. Ndakangotsvaka pamwewo apo pandakazongonomira usiku hwose ndakamira. Then mangwana acho makuseni I think kuma4 ndipo apo pavakabva vachizotuma vakomana vavo vakauya vakanditora, ndikadzoserwa zvekare kuZimri Park. Then kwakati kwapera 1 week, every day ndaimuka ndichitarisawo pasi pepilo ndichida kuona kuti pava nemari here. Handina kana kumbogara ndakaona mari, asi pamba pasekuru ava chinhu chandakaona chikwambo. Ndakatochiona chichitopinda murumu imomo mandainge ndiri. Chikwambo zvachakaita mukoma, it's like kamwana kacheche kanenge kaine fesi yemunhu mukuru. Ndo zvandakaona kamwana ikako kanenge kadhara kakapinda murumu mandainge ndiri kakabata bhegi remari. Saka ndakatomuka ndiri kuhope, ndikatomuka ndokubva ndadongorera ndichida kuona kuti kainge kachida kuita sei. Kakangonditarisa ndokubva karakidza kuti kainge kachinyara, kakahwandisa chiso ndokubva katendeuka, kakabva kanyangarika, kainge kaine zimuswe. Mangwana acho makuseni pandakaudza sekuru vakabva vanditi, saka iwewe zvinoreva kuti zvinhu zvauri kuda kuita kudzinza rekwenyu hazvisi kupindirana. Pane akaita mhiko dzekuti kudzinza rekwenyu hakufaniri kuti kunge kuchizowana munhu anozoita zveurombwa. Ndikabva ndati but sekuru, handiti mimi mune masimba here? Ko makadii makagara makandiudza kuti kudzinza rekwedu hakutendedzwi kuti vanhu vange vachizoita zveurombwa. Vakabva vangonditi, handiti wakauya pano uchida kuromba here? Ndikakurombesa. Saka ndakazotobva ipapo ndava kutoita zvekutovhundutsirwa ndichinzi kana ukaramba uri pano tinokuuraya. Ndakaramba ndikati pano handibvi ndisina mari. Saka ndikabva ndachizotanga kurwara. Vakanditi kurwara uku kwauri kuita wava kutotanga kutorasika njere, because ndainge ndava kusakwanisa kunyatsokunzwisisa zvimwe zvainge zvava kuitika. Then ndipo apo pandakabva ndachizongobvapo vakandipa mari yebhazi ndikazodzokera kumba. Vabereki vakatoshamisikawo ndichisvika pamba ndisina kana chandainge ndakabata. Handina kugara kwemazuva akati 1 day. Ndakati ndiri mubhazi, mufunge zvenyu, paBeitbridge kwava kunditi dzoka. Apa handina kana senti. Vakanditi dzoka, ndine mimwe mishonga iyo yandiri kuda kukupa. Ndikati asi nhai sekuru, zvinoita here kuti now ndava paBeitbridge ndava kutoda kutoyambuka? Ndakavati chindipai mari yekuti ndinge ndichidzokera kuHarare.
sekuru ivavo vakangoblutika mukoma Nash. Saka ndakavatuka ndikati makandidyira mari yangu. Vakangonditi mukoma, ndakazotambwa rafu nakondakta webhazi. Mufunge zvenyu tainge tichitotaura tose tichitowirirana, but akangondidira rafu. Ndakati ndichingonomupindura, mhepo dzikatosimuka. Mukoma ndakatongosiyiwa nditori kuZimside just like that, ndisina mari. Chibhegi changu chandainge tiinacho chisecho chikatosara chirimo mubhazi. Ndakati ndichida kutevera ndigoti ndotanga kunetsana nevamwe vakomana vainge vachida kunditorera foni yangu. Ndikabva ndatiza ndichidzokera zvekare kuZimside. Ndo kutorekedza kwandakazoita kudzokera kuSouth Africa. Ndikati ndava kumbodzokera kumba, izvo mhepo dzacho dzainge dzakaita kuti sona neni. Ndichimbonosvika kumba mukoma mangwana acho makuseni dzainge dzatochena. Pakangosvika mamwe mapurisa vakatondisunga. Saka apo pandakambodzokera kumba ndichizodarikira ndichida kudzokera kuSouth Africa, pane pamwe pamba apo pakapazwa pakabiwa masolar panel. Saka zvakangonzi ndiyeyu uyu wekubva kuJoni. Mukoma ndikatombonovharirwa, asi nenyasha dzaMwari ndakazobuda zvangu. Saka ndiri kutambudzika. Sekuru ava kunyange ndikada kutaura navo vanondiblutika mamessages. Ndanga ndichida kuti kana paine zvavakaisa pandiri kana zvichibvira ndovakumbira hangu ruregerero, then vobva vazobvisa zvose izvo zvavakaisa pandiri. Handichadi kuromba kwacho nekuti hakuna zvakuri kundipa, asi bad luck after bad luck. Ndinoti kunyange ndichifamba, kunyange mupurisa anenge achingozvifambirawo hake nenzira, anotouya obva atondisecha oti hauna mbanje here iwe, kana kungoti iwewo fesi yako inoita sekunge une mhosva yawakapara. Worst of all, akazondibvunza kuti for the past 5 years wainge uripi. Kana ndikangotaura nyaya yekuti ndakamboenda ndikanogara kuSouth Africa, ndakatombobatwa rafu nevamwe officer vakati vainge vachida kutoenda neni kuCentral, hanzi tikuda kuona kuti una dzimwe mhosva here dzawakapara. Saka handiziviwo kuti muri yeZimbabwe kuti nesituation iyi yandiri mairi ndingazvifambisa sei. I am regretting mukoma. Ndaitova nemotikari uye zvekare ndichitoraramawo kasoft life each and every weekend, ndichitoendawo ndichitononwawo doro magirlfriends andaidanana navo, vakadzi vainge vakanaka. Life itori bo kuno kuZimbabwe ndichitoronga kutovakawo imba, but mukoma Nash ndakazvikanganisira because ndainge ndichida quick money. Sekuru ava kana zvaibvira dai havo vachingondiregerera because ndanzwa mukoma Nash, I'm feeling so much pain. Ndazorwadziwa neupenyu manje. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndazorwadziwa neupenyu, kana zvaibvira dai sekuru ava vangondiregererawo zvavo, nekuti kunondirombesa kwacho kwavakaita hapana kana zvakachinja muupenyu hwangu, but situation yacho yakabva yatowedzera kutooma. Zvakangooma hazvo vedu we. Ndegedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukoma Nash, ndine confession yangu iyo yandinayo yandiri kuda help. So last weekend I caught my wife with my young brother at a lodge in Avondale. Saka vakazondibudira pachena kuti they have been dating for the past 2 years. I had been suspecting kuti mudzimai wangu anenge ane boyfriend, ati handina kumbogara ndakafungidzira kuti munin'ina wangu ndiye waari kufambidzana naye. Saka ndaiti kunyange ndikamubata aibva ati zvinondibhowa pose paunondibata wakadhakwa. So I used to blame myself ndisingatozivi kutoti no, mudzimai wangu iye ari kutodanana nemunin'ina wangu. Pandakatanga kususpecta ndichipota ndichitora foni yake, so I never thought about opening chat rake nemunin'ina wangu, and rainge really locked. Then ndipo apo pandakabva ndachizongotaimira ndikatarisa pattern yake, ndikabva ndachizovhura WhatsApp yake. Mushure mekunge ndavhura WhatsApp yake ndikabva ndachizotoona kutoti
iye anodanana nemunin'ina wangu. Handina hangu kupanika kana kuda kuita suspicious. Ndakazovatevera mushure mekunge vaita settings dzavo ndokubva vachizonosangana ikoko kukalodge. Mukoma ndakangosvikapo then ndikabva ndachizorambidzwa kupinda. Vakati vachibuda vakabva vaona motikari yangu ndainge ndakatoipaka pagedhi. Handina kuda kurovana naye munin'ina wangu, ndakangovati nditeverei. Then munin'ina akabva achizonditevera, tikadzoka komba tikagara pasi. Vakabva vachizoreurura kuti vakatanga kudanana. This is about 2 years ago, pandaiitawo zvekuenda kuTanzania ndichinohodha. Hanzi ndo pavakatanga kuita izvozvo zvekudanana. So I am in pain. Ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindipawo maideas ndozvifambisa sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu. Kadei mukoma Nasha, ndachikumbira umavhigaiti yangu ine confession yakamira so rimwe gore kudhara ndichizvifambirawo zvangu zvinhu zvazvinomira mushe. Ndaizvifambira chiita zvekutengesa tengesa sorry mazalife edu emuZimbabwe kuti zvinhu zvinenge zvakangooma. Nguva yacho ndakaroorwa ndine vana vangu 3, 3 girls. So zvinhu zvanzinomira mushe. Mukufamba muchifamba uchimbogara uchiturawo mapefu, ndakasangana nemumwe mukadzi ndichamuti munin'ina wangu because takangotanga kuita nhasisi nemunin'ina. Ndasanganawo nemumwe munin'ina wangu woye, tasangana kudaro tototara nyaya. Ndaive hangu ndikuriwo nechimwiri chakangotiwo kwako. Totara nyaya, munin'ina wangu uyu akazoti unoziva koma ndine nyaya iri kuti mukutaura muye takazotanga kutowirirana because taitengesa tese. Ndakazongoti koma ndenyaya iri kundinetsa, zvinhu zvinondimirira mushe. Ini nditire nhumbu ndikati ndakazviona hangu. Kanzi nhumbu, ndikati nhumbu yakatokura. Kanzi yatova 6 months but handina kana chekubata, handina kana pekutangira. Saka ipapa ndikutoshingirira kushanda kuti ndikuunganidze mari. Mbuya wakati vari kukwanisa kundibvisa nhumbu, vanondibvisa nhumbu $40. Saka ndoda kutsvaga $40 ndounganidza mari ndibvise nhumbu iyi. Ati munin'ina wangu, nhumbu yako yakura, hazvichaiti, unogona kufa. Uyatova mwana ko? Akati handimbofe. Saka takupota tichionana achingoshingiridza nyaya yake kubvisa nhumbu, achingoshingirira. Taiwa ndakuda kutobvisa, ndikutobvisa, ini tichingomurambidza. Pandazongomuti sekutamba sekuseka, zvanga zvakadii hako kuti ini ndikutotamburo sewe. But kuti ubvise nhumbu, aiwa ini nangu handisi kusvida. Wadi kungozvara kwandipa hako mwana wacho hako ndachengeta. Ndovangonditi alright, sekutamba sekuseka. Saka ini kumba ndaiti ndikadzokera kumba ndainodza hangu murume wangu nyaya dzacho dzese dzichi munin'ina wangu uya azodai atonditi ndakuda kubvisa nhumbu inini hasi kundiitira. Ndatomutounza mwana wacho hako ndichengeta. Murume wangu bva atosekawo zvakakati unozvigona. Pandatomuti ona iwe munin'ina wangu, inini handigoni kuti inini zvakatondomirisa maomera zvakaita. Handikwanisi kuti ndakawana pondo ndokupa $1 indosara ne$1. Asi ndikatokwanisa kuti chizvara mwana wacho wondipa hako mwana wako ndochengeta hangu. Chinodya vana vangu ndicho chaanodya. Tikatoti tikutamba time yatoenda, ndikati munhu achafunge zvenhumbu, achade zvekubvisa nhumbu. Munin'ina wangu yakazozvara, vatondiudza kuti wakoma ndane mwana, ndatoenda notorawo kunoonawo mwana. Ndichisvika mvangu nditi handi makati mwana munochengeta, oye mwana. Kumanashi munozoti ndakaperwa nema emotions
nehasha ndakangotora mwana waya ndikati unza kunako. Patatora mwana murume wangu akandora nichisvika nemwana kumba akavhunduka. Kana muzoti ngatichengete mwana anokura. Munoziva mukomana takatanga kuchengeta mwana ndobva ndatotanga kutongonyepera vanhu kuti mwana wangu bhosi ndakati simbei zvinhu zvakaoma, timbomutengera bhodhoro renani, timbomutengera mukaka nani. Dzimwe nguva taimupa chimombe chacho, kutora chimombe, kuteka chimombe tobhoilisa topa mwana akangoti paangoti simukei, takangoshingira achingoti simukei, takutotanga kutomupa poriji, zvimapotatosi zvii, mwana kwakutosimba. Saka mwana izvi hakuna kana munhu akaziva. Kuhama dzese kunani yakaita sikireti yedu tiri 3, inini namai vemwana nemurume wangu, hakuna munhu akazoti mwana hasi wedu. Ndakangonyepa. Kana vana vangu ndakatovanyepera kuti taane mwana chichi. Vanhu vemureno vakatoshamisika, vamwe vatotanga ndaizvoona kuti mune nhumbu imwe. Ndobva tachengeta mwana yakaita mwana mukomana, tine vana vasikana 3. Munini wangu uya achitongoonawo but anga asina basa nazvo, haana kutombobvira aita shungu. Ndaitoya ndakatobereka mwana, haana kutombobvira aita shungu kana tasei. Panangoti rega ndisiyane naye. So mwana uyu akaita mwana mukomana sitaive nevana vasikana. Zvakanetsa kugamuchira nguva yacho kusvika murume wangu ndiye akangotanga kuchinja panyaya dzemwana towards mwana uyu. Akutotanga kuita warm up nemwana, akubhonda nemwana, vatova baba nemwana, mwana uya akutokura, akudiwa. Vana vangu vese vaita kumucheche, vakafara kuti taane brother, mwana mucheche wedu wekumba kwedu, munhu wese everyone was happy. Ndotoona ko zvakutoendeka, vandazorelaxawo kuti takatanga kuda mwana uya, mwana akadiwa zvekuti zviri over kutodarika vamwe vana vatantinavo. Murume wangu aiti akatanga kuenda pamaweekends, paanoenda kubasa maweekends, aienda naye kubhawa, aitovhairawo naye zvekuti ndaane mwana mukomana. I think vanhu vaimbomutizawo kunzwa kuzvezvo kunzi hauna mwana mukomana, haakutovhaira naye toita sei mwana akutokura. Amai vacho vakazongoendawo zvavo. Vandaluza contact namai vacho, but takazoita in touch futi again paFacebook. Haatovhunzi zvemwana, haana tombobvira akada kubvunza zvemwana. Ndikada kumupa update, aitoindiignore, tochinja nyaya. Vanangoti it's okay, mwana anokura. So mwana yakati achikura ari mufamily medu, vabereki vangu, vabereki vemurume vese vanoti mwana wedu. Hapana anoziva nyaya yekunze kwedu tiri 3. So mwana uyu achikura ndaisamuendesa kwana amwene vangu Stereki kumaholidays, kwanana Tete kwaienda vasikana, because ndaitya kuti sikireti ikazobuda vanhu vanozotanga kuti waitichengetesa mwana asiri wedu, asiri wedzinza redu chii. Saka zvaizonetsa. Saka ndaigara naye kana ndaitomuendesa hangu kumba kwedu kuvabereki vangu. Kana kuti vamwe panoenda kuholiday aingosara pamba, aisara nene. Saka vanhu vaitongoti uyu anodiwa singaiti, ndosaka asingafambe. Vanonyanya kuda mwana wavo, last born yavo, mucheche wavo. Ofuchi taimuda, mwana uyu akareceiva love isingaiti mukukura kwake. Time fly, mwana akura, izvo zvatokura. Mwana wangu aigona kuchikoro, kudai zvese. Zvinowo nekufamba kwetaimwo zvinhu zvakaita zvichirerukawo, tichiwanawo mabasawo, zvinhu zvichiita zvichiendekawo. Mwana wangu atoenda kuchikoro atopedza, ndobva apply kuyunivhesiti kunze kwenyika, ndobva awana nzvimbo kuyunivhesiti, ndobva aenda, ndobva anosenza kuyunivhesiti, ndobva aenda kuchikoro. Apedza kuchikoro akatora vamwe vamasisters ake ese. Mwana uya ndiye akasimudza dzinza rangu rese. Akatora masisters ake ese kunze kwenyika. As I speak izvezvi mukoma nashi ndiri kuvhakesheni kunze kwenyika, kumhiri kwemakungwa. Ndiri kuvhakesheni yandakatorwa nemwana wangu yeye.
So ndo zvakaitika mukomana. Saka inini pane nyaya yangu, mwana uyu hapana anoziva secret yake, hapana kunze kwedu tiri 3. So mai vacho ndinotaura navo paFacebook here and there. Ndinombotraya last time ndakambotraya kuda ngota bring up nyaya yemwana, ndichida ngovapa update yekuti mukomana is doing well and stuff, but vakatoita kutondiignore, vakatondisombo bhozi kudhara, pane kudhara mwana ari kumaraund 10-12 pandakada kutaura navo vakabva vatondisira message yekuti wakoma idzi nyaya idzi zvakatoitika zvakapera, ende handifunga kuti ndozoda kuti tizvitaure futi ever since mulife, because inini I'm happily married. Ndatoone vana vangu, angatoone vana vake, ndatoone vana vangu nemurume wangu. Ndofunga murume wangu akazvisiva, ndofunga kuti imba yangu inogara. Iyi nyaya yakatoitika yakatopera, ende takawirirana kuti ichangofa iri secret yedu, saka handizivi kuti muda kuedza kuita sei. So ipapo handinambobvira ndataura nezvazvo. Ndakazotraya futi manje mwana atokura, ndobva atondibrusha off, mfa wandiignore, ndobva ndangosiyana nazvo. Saka kana mai acho panombotaura navo paFacebook vanongoitawo zvaizvo, ngoti wakoma madii chichi, havabvunze nyaya yemwana uyu. Saka inini mukomana mubvunzo wangu uri pakuti ndomuudza mwana here zvakaitika kana kuti ndongosiyana nazvo. Ndinotya kuti akazozviziva ega, kuri kunzi akazozviziva ega mulife, haazove broken here zvekutodaro zvekuti zvinozomukanganisa upenyu hwake kana nefamily yake, kana kuti handizivi, because munoziva kuti life ine a funny way of bringing out secrets. Anogona kungoita zvimwe zvinhu zvinomuwana, oda kana kufunza kuda kuzva zvokuti ndoda kufamba kufunza, ozgonza usi mumusha mako, kana kuti handizivi kuti hapana here chinozoitika kana chinouya, but kuri kunzi munhu anomuudza, hakuna munhu anomuudza nokuti hakuna munhu anoziva, hakuna kana munhu 1 anoziva secret. Because patakazodaro hatakazobhadhara mari, ndikatora birth rake zvese zviri muzita rangu nerababa vake anove murume wangu. Saka hakuna kana munhu 1 achazombouya achimuudza kuti zvakamira so. But munofunga kuti pandoda kubvunza pekuti haadhiserve here kuziva the truth, odecide ega kuti arida kuita sei, kana kuti ndongonyarara ndongosiyana nazvo. Makore ese aizva zvisina basa, but netime unenge wangofila bad, ndangofila guilty, of which hangu handina kutadza mukomana acho. Ndakatrya by all means, ndakachengetawo mwana ifa unga akabviswa, ifa unga akaurayiwa, kana kuti mai vacho vaigona kufa. One of them aigona kufa. Saka handiziva mukomana acho, ndo secret yangu yandiri kudawo help kuti what do you think I must do? Totaura here kana kuti nongoramba ndakangokipa secret, ndozongosanganawo nazvo kana paine chinenge chaitika, kana paine mazira azoita. But so far so good. Vana vangu ndakavarera zvekuti havana ruvengo pakati pavo, vese vari 4. Hapana ane ruvengo, vanodanana zvokuti uchati munhu achada zvekuda kuzofamba kuda kudii, amenowo zvazvo with time. But pakati pavo pane rudo rumwe rusingaiti, hapana kana pane ruvengo. Vanosimudzirana, aita chake vanosimudzirana zvese, vanodanana, ende izvezvi vana vangu vese vane very good life. Ndakaitirwa nyasha naMwari, muna vese vari kumhiri kwemakungwa vese vanoraramawo life iri nani yekuti hapana anochema, kana ini hansi kuchema hangu, tinochengetwa nevana vangu. Senge yeye mukomana haadi nababa vake, tinotozosvika pakunetsana pakuti yo naiwe una baba chete remuupenyu, haadi nababa vake. Anoita make sure kuti baba vake vaona zvese zvavanoda, anochengeta, tinochengetwa, takagara zvakanaka mukomana acho. But ndoingoro secret yangu inenge ichingonditya mwoyo everyday. Ndakambotraya kutaura nababa vacho kuti toudza mwana here kana tosiyana nazvo. Vakangoti iwe unodirei kuvhundonyora zvinhu zvaka. Handitakawira kuti ngaive secret, kana paine chichazoitika tinotangira ipapo.
Basi amene andizeni kwa manasha kuti munofungei nazvo tipewa advice yenyu wedwe.